Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndoitawo sei kuti ndige ndichizoroorwa nekuda kwekuti mukomana uyo anenge ati anenge achida kundiroora. Mushure mekunge taita ma-introductions zvese anozongonyarara. Now it is becoming even serious. Mushure mekunge vatete vangu vaita a joke which I thought was very inappropriate and unnecessary. Ininiwo ndakakura ndichirerwa naamai nini. Amai vangu vakashayika apo pandainge ndichiri mwana mudiki, saka ndakazoti ndava kutaura naamai nini ndikabva ndati, mama, ndo zvandaudzwa izvi navatete zvinoita here nezvose izvo zviri kuitika kwandiri kubva pandakatanga kudheitawo. Ivo shuwa vangabva vazoita joke yekuti kana kuri kunze ivo vanenge vasingadi kukuroora, zvezviri nani kuti munhu wacho angofa kaka1 than kuti munhu anongokushandisa obva aregedza kukuroora. Zvechokwadi mukomanashi, hapana kana kumbopera mwedzi mukomana uyo wandainge ndatoenda naye kwavari for ma-introductions akabva afa. He died in an accident. Aitawo zvekudriva mauber muno muSouth Africa. So mukomanashi, zvinhu zvekuti zvava kutondivhundutsawo kuti zvose izvi zviri kuitika kuti ivo vatete ndo vari kukonzeresa here. Pandakatanga kuona kuti there was something that was wrong about me. This was apo pandainge ndichiri na19 years. Ndainge ndiine umwe mukomana wandainge ndichifambidzana naye. Vakabva vati kwandiri mukomana uyu kuti ndirambe ndichifambidzana naye zvainge zvisingaiti nekuda kwekuti ainge ari mukuru kwandiri. Ndakabva ndati it is okay, but sezvo ainge ari munhu ainge achindida akandimanikidza, ndokubva tachizoenda kuma-introductions kumba kwavo vatete ava. Mushure mekunge taendako kuma-introductions, to my surprise, ndiye akatondimanikidza. Ndikatoti saka kazi munhu uyu anga achida kungondinyadzisa zvake here. Tabva kuya munhu ndokubva atongoti zi ainge ava kusambotaura neni. Ndini ndainge ndava kutomutsvaka. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza kuzongonosvika tichizongoita give up. Tikangorambana sanhasi, 3 days later ndikatonzwa zvichitonzi ainge atoroora ex-girlfriend yake. Ndikati zvimwe kuda ainge agara hake achingotaurirana ne-girlfriend yake. Then after that mukoma ndipo apo pandakazotanga kufambidzana zvekare neumwewo mukomana takadanana I think kwegore rose. Then ndokubva achizoti ainge ava kuda kundiroora, ainge agadzirira mari dzake, mari yake yainge yakwana. Kwava kuenda kuna vatete kuma-introductions, vakabva vatanga kumushora vakabvunza kuti iyeyu munhu wako uyu ane mari here. Ndokubva vachizomubvunza iye personally kuti umbori nemari. Akabva avaudza kuti mari ainge ainayo cash yainge iri $3,000. Vakavhunduka mukoma vakabva vati at least it is a good start. Ndandichitofungidzira kuti maybe hauna kana chauinacho, but vakarakidza kubatikana. Mushure mekunge vamubvunza kuti ainge aine mari, mukoma pane zvakangoitika, so ndokubva achizototanga kutofambidzana nemwana wavatete. Inini ainge ava kundiignore. Ndichiti ndikamufonera achidropa macalls angu, ndakazotoita zvekutoudzwawo nefriend yemwana wavatete kuti ndo zvainge zvava kuitika. Ndakamuconfronta ndokubva vachizotorambana paya. Inini kuti ndinge ndichiita love back zvakabva zvatoramba. Fast forward ndauyawo kunoku kuSouth Africa. Shuwa zvechokwadi ndinotosangana nevarume, umwe anenge achitoti ndikuda kutokuroora, asi chinobuda hapana, kungogara nemunhu mahara chete kwemakore nemakore. Paanenge ava kuda kukuroora, munhu yeye anobva atotanga kutokuignore, kuita sekunge utori chimwe chinhu. Saka ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Handichaziviwo kuti ndoita sei. Isuwo takangokura tichiudzwa kuti zvekuenda kun'anga kana kumaprofita hanzi izvozvo unenge wava kutozvitsvakira madevils in your life. So ndodawo kutoti mundibatsirewo, ndotangira papi. Ndambozamawo kunamata, kutsanya ndinotsanya sezvinoita vamwe, asi chiri kubuda hapatomborina. Ndaneta mukomanashi, I just want to get married. I want to have a child. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa maybe next time kana mukazowana mumwe munhu wemunenge muchifambidzana naye mongorekedza kuvaudza vatete murekedza kuvaudza vatete venyu vozongotoita zvekutoziva zvokungoudzwawo kuti makatoroorwa, because kana muchiti pose pamuri kuenda nevanhu venyu kuma-introductions kwavari then zvinhu zvinobva zvatongotakwa. Maybe you need to avoid, you cannot keep on doing the same thing over and over again zvichingoramba chete. Ngativabatsireiwo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: nhanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. So ininiwo pandakauya kuno kuSouth Africa mainge muri mugore ra2009, then ndokubva ndatanga kugara neimwe friend yangu uyu ndakazomunzwira godo mushure mekunge andiudza kuti vabereki vemusikana uyu waainge achidanana naye wemuno muSouth Africa vainge vachida kumutoresa chitupa. Ndakangobhoekana nazvo mukoma. Zvandakaita ndakabva ndachizongotora t-shirt yake ipapo pandainge ndatorongedzawo mari dzangu ndava kuda kudzoka kuno kuZimbabwe. Ndokubva ndauya nayo ndakaenda kune imwe n'anga kwava kuudza n'anga iyaya zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika. Zvechokwadi mukomanashe, n'anga iyaya yakabva yachizotora t-shirt ikati yainge ichazoenda ikanosiya t-shirt yacho mubako, asi ndakabhoekana ndikatoti zvimwe kuda ing'anga yefake, because by the time pandakazodzoka kuSouth Africa ndakazotomuwana atova nechi-ID chake, zviya zvimabhuku zvaipiwa vanhu vemuno kudhara. Ndakarwadziwa. Apa achindiudza maplans ake achiti ndoda kutodzokera kuchikoro izvezvizvi, ndoita grade 11 ndozoita grade 12 ndikaenda kuuniversity, ndobva ndachizoendawo kunze kwenyika. Life inenge yatochinja forever. So ndaiti kana akandiudza maplans ake ndaita sekunge ndiri kutomusapota mumaplans ake, but mwoyo wangu wainge uchirwadza manje ndichiti apa ndakaburitsa mari ndichiti munhu uyu anga achiita munyama zvekuti chitupa chacho chisazobuda asazochiwana. Apa right now atova nemaplans ekuti ava kuda kutoenda kuuniversity. Mukoma ndaiti achitaura so mwoyo wangu wairwadza, achitondiudza kutoti ainge achida kuzotoshandirawo kana vana NASA, because ainge achigona masciences stereki apo paainge achiri kuchikoro achiti that is what I want to do. Mukomanashe ndaingoti kana ndikangonzwa kunonzi kune muprofita anobatsira ndaenda kuya ndobva ndati pane umwe munhu akandibira mari yangu, munhu uyu anonzi ningi, saka ndoda kuti munge muchimuisa mweya wejambwa nemunyama paari kuitira kuti zvinhu zvake zvose zvisazofamba zvinge zvichizongovharika chete. So ndozvandaiita mukoma, asi hazvina kushanda. So akazourawa mufesi uyu mushure mekunge vaenda out iye nemusikana wacho iyeye, but musikana uyu mukomanashe aivawo munhu aifarira kunwa doro, saka vakazoti variko kuclub ikoko, then ndokubva achizotanga kunwa doro neumwe murume. Iye paakazoti andeikumba ndokubva achizoramba musikana uya ndopaakazobayiwa nebanga. Mukomanashe pandakanzwa kuti ndozvainge zvaitika mwoyo wangu wakarwadza, but at the same time ndakabva ndanzwa ndichifara, because I was guilty and I was jealous of his success. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndaitita sekunge munhu anofara naye, izvo ndainge ndichitonzwa ndichitorwadziwa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Ndiri accountant, so ndaibika mabhuku ndichiba mari. Zvino mukadzi wangu ava kuda kuudza
boss nekuti akazofind out kuti ndine girlfriend. Apa mari yose iyo yandaiita mushure mekunge ndabika mabhuku acho iwawo zhinji yaenda kugirlfriend, even though mukadzi ainge achizviziva. Zvino tiri kunetsana kumba, iye ari kuti ari kuda kuudza boss vangu, ende ndiri kutya kuti kana akangoudza boss ndinobva ndasungwa. So nyaya iyi mukoma yakatanga sekudai. So murungu pane pamwe apo paakati I think I am under investigation yeSARS, mamwe ma-emails andiri kungoreceiva, so we need to cook these books so that ndisazopinda busy. Ndo paakatondidzidzisawo chitsotsi, akadaidza umwe accountant anoitawo zveauditing, ndikabva ndadzidziswa kuti zvimwe zvandinofanira kuti tige ndichizoita ndezvipi. So kubva zvandakazotanga kuita izvozvo mukoma, ndakangoramba ndichingoenderera mberi chete, ndichingovhara dzimwe mari ndichingodzivhara chete. Saka nekuda kwekuti mari yacho yainge yawanda, imwe yacho ndaipota ndichiipa mumwe mukadzi uyo wandainge ndichifambidzana naye wemuno muSouth Africa, kuzonosvika mukadzi achizviziva. So dambudziko riripo nderekuti iye ari kuti arikuda kuudza boss, handichazivi kuti ndoita sei. Mukadzi uyo muSouth African ndakataura naye ndikamuudza zvose zviri kuitika kumba, saka iye akati hazvinetse wani, tinokwanisa kungotsvaka munhu wekuti tikamubhadhara then anobva achizourawa mukadzi wako uyu, ende anotourawa zvekuti hakuna kana anombozvifungidzira kuti iwewe neni ndisu takazvironga. So handizivi kuti ndoita sei, ndosacrifice here mukadzi. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma Nashe, pane zvimwe zvinhu zvakaitika, but zvinhu izvi pazvakaitika mudzimai wangu ainge achigeza, nemudzimai wangu takasanganawo kunoku kwandiri kumhiri kwemakongwa, ndokubva tatanga kufambidzana. So akabva achizobatira pamuviri, ndikabva ndachizoudza amai vangu, vakarakidza ivo kuti vainge vasina kufadzwa nazvo, vakabva vati mukadzi wako iyeye akakurira kuAmerica, zvinoreva kuti kana hunhu haatomborina. Ndidzo type dzekuti kana dzikazouya kuno dzinenge dzava kufamba dzakashama. Koinga wani ndakakuudza kuti kana wava kuda kuroora unofanira kuti unge uchizouya kunoku kuZimbabwe utsvakawo munhu anoziva hunhu nechivanhu chedu. Ndikati ndozvatoitika mama. So chishamiso chakazoitika mukoma ndechekuti mwana uyu watakazvara inini nemudzimai wangu akazoti ava ne4 years. Akati ari busy zvake mudzimai wangu achigeza, ndainge ndichitotamba naye mwana uyu tiri mubedroom, ndo pakabva pachizopinda amai vangu mumba. Ameno kuti vakapinda sei, kuti vakauya sei kunoku, ndakangovaona mukoma. Zvakangoitika kwemasekenzi mashomanana, vakangopinda mumba ndokubva vatongovhura wardrobe kwava kutotora chipfeko chemudzimai wangu. Pazvakaitika zvinhu izvi mukoma, iniwo ndakashaya kana simba rekuti ndingaita sei. I had no power whatsoever kuita sekunge munhu abatwa netsikirira apa ndisiri kuhope. Vakati vapedza kudaro vakangonditarisa vakandinongedzera, ndokubva varidza tsamwa. Mudzimai wangu akazoti achibva kunogeza ndokubva atanga kutsvaka chipfeko chake chiya chemukati kwava kuchishaya, akati ameno. Then mukoma akazotanga kurwara, akarwara mudzimai wangu uyu kwenguva refu. Apa ndaiti kana ndikataura navo amai ndichivaudza kuti mukadzi wangu ari kurwara, vaitongoti kana munhu arwara handiti chinenge chasara ndechekuti ange achizofa. Inga wani shoko raMwari rinotaura iro richiti kune nguva yekuti munhu anozvarwa, nguva yekuti munhu anokura, kwozoita nguva yekuti munhu anofanira kuti ange achizofa. Saka iwe waifungidzira kuti achararama nekusingaperi here, kuti ndiye Jesu wako here, wobva vatodropa ko. She recovered hake mushure mekunge tazoenda kune imwe church, ndokubva anamatirwa akatanga kumanifesta. But achimanifesta
ainge asingatauri as such, aingoita maactions achiuya pandiri obva andidzipa akazotanga kuzvongonyoka pasi, aimboita sekunge datya obva aita sekunge nyoka, akazotanga kurutsa mukoma, airutsa zvimwe zvinhu zvainge zvakaita zveblack zveyellow, ndokuzotorikavha kwaakazoita. But akamborwara mudzimai wangu tichitofungidzira zvimwe kuda munhu ainge ava kutoda kutofa. Kusvika pari zvino mukoma, amai vangu havatombomufarire mudzimai wangu uyu. Tinoti kunyange tikaenda kumba vanenge vangori mumamutu chete. So handizivi kuti ivo ndivo vakamuroya here kana kuti. Please, when you post my story, tell me. I'll be following through in the comment section. Dzimwe nguva vanotoburitsa mashoko ekuti unofanira kutoti unge uchitosarudza between inini nemudzimai wako. Choose who do you want. Unoda amai vako here kana kuti unoda mudzimai wako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi choose what you want. Uri kuda amai vako here kana kuti mudzimai wako? Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed, they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.